Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. By telling you this I feel as if I am betraying my mom, but izvo ndozvandakatumwa namama vangu kuti ndinge ndichiita. Panguva yaya apo pazvakanzi kwava necorona, that was when my mom sent me kuti ndinge ndichiita izvozvo zvandakazoita. So what happened was that mama vangu ivo munhu wekuti vanogara vachingoshoropodza like havanei nekuti munhu iyeye anenge akambovatadzira here kana kuti anenge asina kumbogara akavatadzira. All that she does, like munhu asina shamwari, munhu anongogara achingoverenga vanhu kuti kana kuri kunzi munhu akatanga kuwirirana navo, munhu uya anenge asingatozvizivi kutoti mama vangu ivo vanenge vachingoti munhu uyu ari kungowirirana neni nekuda kwekuti ndine mari ezvinozvi abva panapa, and I'm sure kutoti anga atouya kuti ange achizondikumbira mari, but it will be someone anenge angouya kuzongosocializa namama vangu. So mama vangu munhu uya wekuti vaneka sort of like a toxic behavior kamwe kavainako. So ipapo pazvakatanga kunzi kwava necorona, mama vakabva vazondipa kamudzi. Vakandipa kamudzi vakabva vanditi, mwanangu ndoda kuti unge uchienda kunoisa kamudzi aka panext door. Vakabva vanditi unongotsvaka pekuti unokacherera, but vakabva vati unofanira kuti unge uchikacherera panzvimbo pekuti ivo vanhu ava vanozopota vachidiridzira vasingazivi kuti vanenge vachitodiridzira nekamudzi ikako. So I was scared of my mom. Even right now I feel so scared about her. And mama handina kumbovabvunza kuti kamudzi aka kainge kari kei ndisati ndagamuchira kamudzi ikako. I wanted to ask her kuti why are you giving me this, why is it I have to go and plant it next door, nekuti ndinovatya. Ndakabva ndazogamuchira kamudzi kaya and I kept it in my spare bedroom ndichiti ndoda kukarasa. Saka ndiri kugope kudaro ndaibva ndazorota mama vangu vobva vazondibadikidza ndichida kunokarasa kamudzi kake, vobva vatanga kundirova. Ndakabva ndati let me just go and do izvo zvandaudzwa namama kuti ndinge ndichiita. So ndakabva ndazotora kamudzi kake. So like the girl next door, we are like best buddies. Ndakanyatsokumutaimira zuva iro rekuti anenge achidiridza mugadheni mavo, ndokubva ndaenda paya tikabva tatanga kuita nyaya tichitorana mapictures tichiita sei. So akabva azoti ungangoramba uchingozvitora maselfi usingandibatsiri here, uya unge uchindibatsira because kwainge kuine kumwe uko kwatainge tichida kuti tinge tichizoenda. So ndakabva ndatanga kumubatsira ndikatoona kutoti uyu wainge uri mukana. Ndakangoti atarisa kusaidi mukoma ndopa ndakabva ndabuditsa kamudzi keke. Iko kamudzi kacho kakaita kunge tsangamidzi. Saka kamudzi aka ndakazokadyara mune rimwe bed racho iroro nderekovho. So takati tapedza kudaro ndokubva tadiridzira sezvandainge ndaudzwa namama vangu. So even right now matambudziko ose avo avanosangana navo havatozvizivi kutoti each and every time pavanodiridzira kugadheni kwavo vanenge vachitodiridzirawo nekamudzi kaike kari kukonzeresa maproblems ose avari kusangana navo pamba pavo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Pane vamwe mukoma avo vakanditumidzira message vachiti ivo hanzi ndiri mumasvingo ndinoitawo zvekubatsira, hanzi ndinobatsira nenzira dzechivanhu kana kuti dzechipostori. Saka kana kuine vanenge vachida kutaura navo munokwanisa kuuya kuinbox kwangu mobva mazotaura navo, then most importantly mobva mazotipawo maupdates kuti zvinenge zvakazofamba here. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. So inini mukoma ndakatumwa nefriend yangu. At that time friend yangu uyu ainge achigadzirisa like mapapers ake ekuti ange achienda kuchando. So inini unfortunately ndakazotadza kuti ndinge ndichizokasika kuzviita because license rangu iro harisati ranyatsova neexperience yakati saka I'm still in the process and I'm still waiting. Zvino shamwari yangu uyu akabva anditi bururo wangu, inini zvandikuda kuti tinge tichiita ini I think kuti sezvo ndichienda kuchando dai tatsvaka kwekuti tinokwanisa kuenda kunoloka vakadzi vedu.
takabva tazoenda kune imwe n'anga. Takati taenda kun'anga kuya ndokubva tazoitisa macentral locking system pavakadzi vedu. Saka takanzi macentral locking systems awa aizotanga kushanda mushure mekunge tarara nemadzimai edu. Takabva tadzoka kunoku kuSouth Africa because ndo kwatainge takangosangana uye zvakare tichigara nemhuri dzedu. Takabva tazorara nemadzimai edu azveshuwa, tikabva tatonzwa kutoti central locking system yainge yava kutanga kushanda manje. So iye mufesi akabva azoendawo kuchando uko kwaari kuitawo zvekudrive matrack. So inini zvandakazoita mukoma ndezvekuti madhamu vacho vakabva vazotanga kutaura neni, like vaingotaura neni vari very friendly. Then mushure mekunge shamwari yangu uyu ava ne5 months kubva zvaainge aenda kuchando, ndopavakazondibudira pachena vakabva vati inini handichatongokwanisi, ndotonzwa sekunge ndatodzoka kutoita mhandara chaiyo because ndagarisa iniwo ndichiziva kuti zveshuwa munhu uyu agarisa. Saka vakabva vazoti nhai hazviiti here kuti tingoita kadhil kedu tega. Manje inini kuti ndinge ndichinosangana nawo pabonde ndainge ndichitya ndichiziva kuti munhu uyu akaiswa central locking system nemurume wake. So zvandakazoita mukoma nacho ndezvekuti ndakabva ndazodzokera kun'anga iya. Ndakati ndadzokera kune n'anga iya ndokubva ndazonotaura nayo n'anga iyi, sezvo yainge iri iyo yainge yakatigadzirira zvinhu zvacho, ndo yakabva yazosunungura zvaizvezvi. Uyu anotofungidzira kutoti central locking system ichiri yakaloka pamudzimai wake, but asingazivi friend yangu uyu ndechekuti inini ndakaenda ndikanoita kuti central locking system iyi inge ichizosunungurwa. Ndiyo confession yangu iyo yandinayo mukoma Nashe. Ndangoti ndinge ndichingoreurura mushure mekunge central locking system iyi yasunungurwa, ndakabva ndachizotanga manje kusika bonde nemudzimai wefriend yangu. But manje chava kundipisa stress right now ndechekuti iye mukadzi wabhururu wangu uyu akauya kwandiri, handizivi kuti ari kuita zvemajokisi here, sezvo ari munhu wekuti anogara achingoita majokisi neni. Saka apapa akanditi I know kuti ndiri munhu wemajokisi, but I want to tell you the truth kuti inini ndava nepamuviri wakandipa pamuviri. Saka I don't know if she is joking like always. Ndakamuti alright, ndava kunotenga preg test, ndokubva aramba. Saka ndodawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira kuti mukadzi uyu is she testing my reaction, kuti ange achizoona kuti how am I going to react kana kuri kuzonzi akazobatira pamuviri. Haana kupindwa nepfungwa here dzekuti ange achindizvarira mwana, like she just want to test the waters kuti inini how am I going to react. So ndodawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, please ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo panapa mukoma Nashe ndine confession yangu iyo yandinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so. Inini ndiri murume ane makore 23 years ekuberekwa. Mukoma Nashe handitombozivi kuti what exactly is going on in my life, but inini ndakakurawo ndichirerwa navatete. Vabereki vangu hanzi vakashayika apo pandainge ndichiri mwana mudiki, saka vatete ndokubva vazonditora. But vatete mukoma havana kana rimwe zuva zvaro ravakambogara vakaisawo mablessings pamusoro peupenyu hwangu. Ndingangoti I have never had her telling me kuti I will be blessed in her life. Like ivo vaingogara vachingonditi uchafa uri rombe, ende zvechokwadi ndinotoona kutoti upenyu hwangu ndinotoita sekunge ndichafa ngeri rombe. Dzimwe nguva vaiti kana ndikangoita musikanzwa, like normal musikanzwa inoitwa nevana, vaibva vatoti kwandiri uyu achafa asina kana mukadzi, kana vana iwe uchafa usina kana vana, tichatoita kutoviga negonzo uyu. Saka vana vavatete vaibva vatanga kundiseka. So inini ndakazoitawo get involved nemusikana wangu apo pandainge ndichiri ne16 years. Takadanana mukoma Nashe, iye ainge achitori musikana chaiye, ende takati tarara tose. Ndaitofungidzirawo kutoti ainge achazobatira pamuviri, but nhumbu yakaramba kubata mukoma kuzonosvika tichizonorambana. Chinondirwadza paari musikana uyu, takangoti tarambana sanhasi, then after a few days akabva ati very sorry zvako,
sezvo ndava munhu ava kuziva munhurume hazvichaita kuti ndirambe ndigere nevabereki vangu ndichienda ndichinoita zvemaboyfriend ndichidzoka. Ndava kutotizira ndikabva ndati it is fine. Ndakatomutuka mukoma ndikatoti enda hako unotizira zvako, but ziva kuti kumurume ikoko uchabvako nekuti iwe uri ngomwa. Saka mukoma akati aenda kweya within 2 months akabva anditeksira akabva ati ko zvikazodii tarira kaone kuti ndava nenhumbu, iwewe ndiwe ngomwa haugone kuzvarisa, unongoita mvura. Apa waitonditambisira nguva yangu, ndakatotambisa virginity yangu pauri. Izvezvizvi murume uyu wandiinaye dai ndakamuchengetera handiti angadai achitondirespecta. Tikabva tatukana paya. So mukoma ipapo ndakangozvisimbisawo ndikangoti zvimwe kuda maybe mwana ndewangu, but mukuzonocalculata ndakatoona kutoti there is no way yekuti 2 months after wabva mukurarana nemunhukadzi iye obva azofind out kuti ane pamoviri. So it means kuti nhumbu iyoyo yainge isitombori yangu. Ndakabva ndaita first move like a wifi, ndikabva ndawana zvekare umwe musikana iye ndakatiita kutodzvanyerera, ainge atori muform 2 ndokubva ndatanga kudanana naye ndikabva ndasika naye bonde, but still mukoma ndakarara naye kwenguva refu, nhumbu ichiramba kubata. Iko zvinozvi akazotoroorwa atova nevana vake vaviri. Inini mukoma nashi I am still struggling. Kana ndakatarisa vamwe vangu mukoma vatova nevana, vamwe vatova nematutu, but vasikana vamwe vacho vava kutopinda mubaby number 3. Inini ndichiri ndingori stuck pababy number 0. Kuda kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Ndinorangarira kuti nerimwe gore ivo vatete vangu, vatete vakabva vazondidana. Mushure mekunge vandidana kudaro, vane umwe mucheka uyo wavakazondipa. Vakati vandipa mucheka uya vakabva vati noda kuti unge uchizvisunga muchiuno mako nemucheka wacho iwowo. Ndokubva ndazotora mucheka uya ndikabva ndazozvisunga muchiuno. Mukoma nashi ndakaita sekunge munhu ainge asungwa muchiuno umu necheni. Even izvezvizvi ndine dzimwe nguva dzekuti ndinonzwa kuti muchiuno mangu umu munenge muchiita sekunge munhu munenge muine munhu anenge akandibata kuti dzimwe nguva ndinotombonzwa ndichikonewa kana kufamba. Apa musana wangu une dzimwe nguva dzekuti unomuka uchirwadza kuita kubanda chaiko. Ende sezvandakaudzwa nemusikana uyo wekutanga wandakatukana naye, ndicho chokwadi chinoitika. It is not like zvinoitika nguva dzose. Dzimwe nguva ndinokwanisa kuti kana ndichisangana nemusikana pabonde zviya ndinokwanisa kutora nguva mukoma, ndinokwanisa kuita kana 2 hours ndisina kana kumbogara ndarasa mbeu. Then ndinozoti kana ndava kunorasa mbeu ndinongorasa mbeu yacho inobuda yakaita mvura, kutoita mvura chaiyo. Saka that is why akazonditi iwewe haugoni kuzvarisa nekuti unongoita mvura. Ndodawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Ndine vamwe vandakambotaura navo, saka avo vandakataura navo vakanditi zvinhu izvi kana kuri kunzi ndikakwanisa kuwana munhu wechivanhu hanzi zvinokwanisa kukasika kugadzirisika. Kutotsvakawo rubatsiro kubva kumhuri yeZimbabwe. I hope kuti avo vachateererawo nyaya yangu vanokwanisa kundinamatira vachandinamatirawo, vanokwanisa kundipawo mafone numbers uko kwekuti ndikaenda ndinokwanisa kunobetsereka. Please ndipewo mafone numbers. Apa zvinowanzokuitika kwandiri ndezvekuti it's like vatete iwo vakaisa mhepo pandiri, mhepo inopota ichiripota back kwavari. Mukomana shi ndakamboita mwedzi inokwana iyo kuita 3 yakatevererana ndichingobirwa mari. Apa this was after ndataura neumwe murume kuFacebook uyo ainge achiti anokwanisa kundibatsira, asi ainge achida kuti ndinge ndichizosvika paground. Then ndikabva ndazotanga kungoita munyama wekubirwa mari pose pandinenge ndabva mukupiwa mari yangu yesalari. Uko murungu aingogara achingondibatira mari achinditi wadhameja chakati changu, wadhameja mushini wakati, ndobva ndabatirwa mari. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanakomana uyo mucomment section zvakangoma hazvo veduwe. I think zvinoitika ndezvekuti mwana anogara atongogadzirwa kubva achitori mwana mudiki kuzosarawo kura zvake, but vanhu vanenge vatopedza naye, vanenge vatomubira destiny yake. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo
nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ndoda kureurura kuti ndakasiya 5 cent coin mumotikari yefriend yangu. Saka 5 cent coin iri randakasiya ndakatongoriisa on the driver's seat, on the side of the driver's seat. Ndo pandakangorikanda 5 cent coin iroro. Each and every time ndinoti kana ndiina bhururu wangu ndinogara ndichingocheka ndichida kuona kuti coin iroro rinenge richirimo here. Like you see kuti maseat ekumberi iwo ane marails ekuti kana uchida kuriswededza kumberi kana kuti kuriswededza kumashure. Saka ndo mandakaisa 5 cent coin racho iroro. So zvakakonzeresa kuti ndige ndichizoisa 5 cent coin iroro, it is because ndakaenda kune vamwe madzibaba ava mukoma kumasaidi ekunana Mutale, ndokwandakaenda ikoko. Then ndikabva ndazonzi pandiri painge paine mhepo isingadi chakanaka, ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndige ndichitsvaka anyone uyo wandinowirirana naye kuitira kuti iye ange achizokamurawo like kubvisa mhepo iyaya pandiri, but as in kuikamura so that kana uri munyama ndinosarawo nemunyama, at least unenge uri nani. So ndakabva ndazongofunga kuti ndine imwe bhururu wangu uyo anoitawo zvekungohasila unotoona kuti upenyu hwake hunotofaya. Saka ndakabva ndazotaura navo madzibaba vaya, ndikabva ndakwira ndichibva kuno kuPretoria, ndikabva ndaendako kuMutale kwacho ikoko, ndikabva ndazonoitirwa mhiko. Vakabva vazondipa 5 cent, vakabva vanditi 5 cent iri tsvakapi kuti either unoriisa pamba paanogara mumba make kana kuti mumotikari. Ndainge ndichida kuriisa pamba paanogara, but akabva azotama. Ndikabva ndazoona kuti mumba munoti netsei, madhamu vacho pamwe vanokwanisa kuzoriona vachitsvaira. Ndo pandakabva ndazongoti mumotikari muri nani. Ndakambotanga ndariisa muglove compartment, but ndikaona kuti pakuzonoklina anokwanisa kuzoriwana. Zvandakaita izvozvo mukomana achi, nanhasi mari iyi ichirimo mumotikari mefriend yangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi shamwari dzacho ndedzipi kwapa. Song iyaya yaKillati ndobva ndiyo yandabva ndafunga apa. Shuwa shamwari dzechokwadi dzichiriko here kana kuti hakusisina. Hanzi kukamura munyama akomanaka. Iri ndo gepu rinotyisa manje kana vanhu vava kuita zvekukamurirana munyama, zvokuti unoenda kwaunoenda ubva kunzwa kunzi une munyama uri pauri, but tinokwanisa kuukamura toukamurira umwe so that munge muchizoshare munyama wacho iwoyo. Strange things indeed they do happen in this world.